what can I do? 'Cause I can't live without you. I can't live without you. Oh, tell me, what can I do? 'Cause I can't live without you. I can't live without you. Oh, tell me, you made such a shine.
kwenu chairman wa YPU overseer pamwe tina mai chiemba kanda kamchire yu Hallelujah. Manero ano baba tinokutendai tinokugamuchirai pamusangano wenyu. Takatifamba pesa pasati zvarema asi pamauya kudai tanzwa chiremerera chekuti zvaiita zvaringana mudara uya azouya. Nokufarira baba tinokugamuchirai musara Jesu. Amen. Manero ano andichadi kutora nguva. Randa wamari ava pakati pedu. Randa wamari wandakatendao in personally. He knows Shinji, so I did not see that Kapavari is a man and his wife, Vakarongeka, very organized, a preaching machine. In Pakati Petu, Kanabu Parisa, aha, Kawasa, Kanaba Kamchire. Yeah. I admire his ministry and his wife. Tudakutikamuchire baba nama youth leader wedu from Harare West Province, Pastor BURA. Before we take our seats, the Bible says, "Thou shalt decree a thing, and it shall be established." Muromo wako unesimba mbikane rekutaura zvinhu zvinoitika. Kwaverenga zvekare shoko raMwari kubhuku ra Genesis, the Bible says, "And God said, let there be light." Tinofara kuti Mwari havana kuaddressa darkness, but God addressed zvavaida kuti zvivepo. Zvavakanga vasingade zvikabva zvabva. Ndokuda kuti tinamate pamberi paMwari. Utange kudeclare zvauri kuda kuti zvivepo. Zvauri kushuvira mugore rino netimu ino kuti zviitike muupenyu wako. Ndokuda kuti patiri kudeclare, ndoda kuti udeclare kuchiombera maoko ako. Ndoda kuti utende kuti zvauri kuzotaura nemuromo wako ndozviri kuzoitika. Mudikani, what are you still waiting for? Open up your mouth and just begin to declare. Tanga kutaura nemuromo wako yezvino uchiuchira maoko ako. Declare, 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 declare. Pauri kuuchira maoko ako pane zviri kuitika in the realm of the spirit. Pauri kuuchira maoko ako pane zvinobatika zviri kutanga kutorongeka according to your favor. Pauri kuuchira maoko ako pane zvaakutotanga kuitika munyika yemweya. Just open up your mouth and begin to declare in the name of Jesus. Decree and declare right now. Decree and declare. Taura nemuromo wako yezvino. Taura nemuromo wako yezvino. Taura nemuromo wako yezvino. Taura nemuromo wako yezvino. Yasha kalapa karote bekadare daba. Hite pe katara bashatari badashada. He rade pe kagabaya. Taura nemuromo wako yezvino. Taura nemuromo wako. Just open up your mouth. Open up your mouth and declare. Open up your mouth. Open up your mouth. Open up your mouth. Prophesy. Prophesy to your situation. Prophesy. Prophesy to your business. Hey, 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 hey. Yashatara bakate te te te. Yatareka para sandara.
certain tonight. Victory is coming your way tonight. Thank you, Lord Jesus. Zakadi Tite, a shout of victory to the Lion of the Tribe of Judah. Uno musangano wele chibiki. Zino fanira kunzwi kwakuti tiripo. But I want to celebrate it one more time again to the Lion of the Tribe of Judah. Wonderful. Wonderful. Greet at least four people and tell them you are prevailing. You are prevailing. Just greet four people. Greet four people. Tell them this is your time to prevail. This is your time to prevail. Victory is certain. Victory is inevitable. In the name of Jesus, we may be seated in the presence of the Lord. Thank you, worship team. God bless you. Inoda kutenda maruwa masimba ose panguwa ino. Yemanero ano ni mkana uno. Inoda kutenda our provincial chairman, our father and mother. Tuna kutitiva farire, tiva gamchire, tiva remekeze muzitara Kristu Jesu we Nazareta. Hallelujah! Tuna zikari, jitore mkana uno, ichiremekeza provincial committee yose, yedari repamu soro, barive kudenga wakukomborele, wakurupa fadze, wanababa na namai, wari varande wachukuza imberi, tuna zikari, jitore mkana uno, kuti ndi remekeze our youth leader baba na amai mfundisi sikauke dinoziva kuti tinowafarira uye ndoda kuti tivafarire tivaremekeze dino respecta zvikuru zvakaiswa na Mwari paupenyu wavo ndibatsireiwo kereke ya Jesu tifarire baba na amai mfundisi sikauke tivagamuchire Mushita na Jesu wa Nazareta. Hallelujah! Awesome. Baba na amai sikauke mwari wa kukombore rei wa kitreja kanaka. Pamuche tene dare rose na mno shanda naro rei youth. Mwari wa kukombore rei wa kitreja kanaka. Ndino dakure meke za shikare. Marandava mwari. Mwari panjimbo ino. Mwari wa kudenga wa kukombore rei. Na baba na amai. Mwari wa kuroba faze. Mwari wa kufuze imbe. Mushita na Kristu Jesu wa Nazareta. Amen. Ndoda kuremekeza nemi mose kereke ya Jesu kuri pano kuzonzwa izvira Mwari. Mwari ngavarambe vachikupfudza imberi vachikuitirai zvamunoshuva mukati moupenyu hwenyu muzita raKristu Jesu. Amen. Sikakanganwi zvekare kuti ndiremekedze adzimai vangu vari wekudenga ngaava komborere, vari wekudenga ngaavaitire zvakanaka. I love you so much. Ndibatsirei tingoisa maoko edu pamwe chete tivagamuchire muzita raJesu. Amen. Manerano ndinoda kuti tipinde muizvi raMwari. Ndinoda kuti tipinde muizvi raMwari. Ndinoda kuti tiende kuna First John. Chapter number 5. Do I hear very? First John chapter number 5 tikubata zvekare kuna Matthew. First John chapter number 5 ndakuti tiverenge pa verse ya 4 and 5. Titanise shoko raMwari kubva kuna Johani wokutanga chapter ya 5 ndichaverenga vhesi ya 4. Nokuti chinhu chipi na chipi chinoberekwa naMwari chinokunda nyika. Kukunda kwakakunda nyika ndiko kuti
Jesu ndiye mwana komana wa Mwari here. Tutakitende kuna Matthew chapter number 14. Tutakitende verse number 27 up to verse number 30. Matthew chapter 14, 27 up to verse number 30. Twende shakare kuna Matthew chapter 14. Ichasunga nae baba verse ya 27. Pakarepo, Jesu akataura nao, akati, tsunga imoyo, dini musacha. Zino Petro akapindura akati, ishe, kana murini, ndira ire kuti ndouya kwamuri, pamsoro pemvura. Iye akati uya, Petro akaburuka mugwa, akafamba pamsoro pemvura, akaenda kuna Jesu. Asi akati achiona mhepo ine simba, akatya, zvino akati watanga kunyura, akadanidzira achiti, ishe ndiponesei. Tinotenda Mwari varopafadze zvirembo zveshoko ravo. Zvakadii titende muverengano werenga zvakanaka naye. Thank you so much. Ndinoda kutaura shoko Mwari munguva yandichatenderwa naMwari mweya mutsvene. Mwari vagotiitira zvakanaka. Ndinoda kuti utarise hama iri pedyo newe umudze mazwi anoti the Lord will save you. Taurira mumwe zvekare asina kukunzwa, say the Lord is going to save you. Ndakuda kuti utaure mazwa aya zvekare uchizvitaurira iwewe, ndoda kuti uti Lord save me. Ndichataura munguva yandichatenderwa naMweya Mutsvene, Mwari vagochitira zvakanaka manheru ano. Musangano wedu unonzi Victory Conference. Musangano wekukunda. Musangano wakagadzirirwa kuti mumwe nemumwe anouya panzvimbo ino, kunyangwa akaatenda service imwe chete, anofanira kubuda akatakura mweya wekukunda. It is legal, ladies and gentlemen, kuti tiuye pano tichiratidza zviso zvekusafara kana zvekusakunda. But it is very illegal kuti ube pano usina chiso chinoratidza kuti uri mukundi. Ndinoda kubatsira mumwe munhu manerano kuti zviri mauri iwewe hazvikutendere kuti uve mukundikani. NaMwari wakatenda kwaari haakutenderi kuti uve mukundikani. Zvoreva kuti mumwe nemumwe auya pamusangano uno anofanira kuti achibuda muservisi inoyi, chiso chake kana kuti maziso ake ngaavhurike atange kuona kuti ndiri mukundi handisi mukundikani. Kunyangwe zvikaita sendinotadza kunge ndisina kuzvibata nemaoko manheru anhasi, but mweya wangu ngautende kuti zvangu zvaakutopinda panzvimbo. Ndiitirei abeni yakanaka. Munyori webhuku ra First John chapter 5. Ndanyanyofarira first part iripo iri kuti chakaberekwa naMwari chinokunda nyika. That which is born of God overcomes the world. Ukangonzwa pabuda izwi rinoti born, kuzvarwa naMwari kana kungonzi wakazvarwa, zvinoreva kuti DNA yakazvarwa neyakazvara dzakafanana. Yatiri kuti DNA ndiyo inonzi deoxyribonucleic acid, inoratidza identity yemunhu kwaanobva nekwaanofanira kuenda nezvichaitika mukati meupenyu hwake. Kureva kuti munhu wese ari kunzi akaberekwa naMwari zviri kungoreva kuti anoshare the same ideology with God. Handigone kuzvarwa
na baba vangu wa Bura ni kuita hunu kana ndangariro dzevamwe baba. Zvinogona kuitika mukaverenga bhuku raSamueri. Kune nyaya iri ikoko yaunonzwa ichinzi zvino vana vaEli vakanga vari vana vaBeriao. Rinototi vana vaEli vakanga vari vana vaBeriao. Kureva kuti vana baba anonzi Eli. Asi vane mumwe baba futi anonzi Beriao. Kureva kuti vanopota vachitora maorders. Kuna baba vasiri baba vavo chaivo. Bati vazove baba vavo nekudawo kuti varikuenda vachinopiwa maadvice. Vachinotora maorders kwavasingafanire kutora maorders. Andiitirei amen yakanaka. Saka kuve ndiri mwana vaMwari zvinotofanira kunzwisisika nekuunderstandwa kuti kana ndave mwana vaMwari mathinking patterns angu nema lines of thinking kana kuti the way I process things muno mu central processing unit hazvifanire kusiyana nezvekwa baba vangu. Bible wrote, do not be equally yoked with unbelievers. Kureva kuti tisati tanyanyenda kure ngatigadzirise munhu uyu arikumusoro kunoko. Ndahondo huru iripo ndevanhu vanoblema vamwe vanhu nekukundikana kwavo. Yet the greatest enemy that you have is yourself. Munhu waunofanira kutanga kugona kudefeata ndeye anonzi iwe. Nekuti iyeye akakundikana iyeye nometa kukazouya vamwe vachikubatsira kukundikana. But zvinoita munhu wekumusoro uyu ari prone to zvinenge zvafungwa naiye wacho. Haagoni kutambira zvaanoti handidi. Haagoni kutambira zvaasingade. Zvaanoda ndozvaanogamuchira. Ndosaka uchinzwa vanhu vane tumwe tuma statements twaanoitwa nokuti ndiri kunzwa kuda kutemba nemusoro. Analyze statement yako, ndiri kunzwa kuda kutema nemusoro. Kureva kuti kwazvinofanira kuhwinwa mwana wamai, zvinofanira kuhwinwa upstairs kumusoro. Ikoko ukagara wakunda ikoko, you are guaranteed of success. Nditirei amen yakanaka. Kuzvarwa naMwari zvinoreva kuti tinosheya the same principles. Kuzvarwa naMwari zvinoreva kuti we share the same values. Zvisingadiwe naMwari neniwo handizvide. Zvinodiwa naMwari neniwo ndozvandinoda. Nau ndisati ndanyanyoenda kure ndoda kuti ndiende pamberi zvishoma, ndiende kunobatsira mwana weyouth akanditeerera nhasi. Kuti yatiri kuti prevailing in a hostile environment. Tiri kureva kuti you are proving to be superior mu environment ine machallenges or iri kuopposa zvauri kuda kuita iwewe. In other words, environment iri kunzi iri hostile inogonawo kutouya ichikuchallenja pari zvinhu zvauri kuda. But iwewe at the same time uri kuti though you come to me with the hostility yawinayo, I am also prevailing in such an environment. Zvoreva kuti mumwe munhu mwana weyouth akamuteerera nhasi, chinhu chaanofanira kugona kudhila nacho mukati meupenyu hwake chekutanga, as part of my introduction, anofanira kudhila nechinhu chinonzi chivi. Udza munhu apenjo nokuti chivi. Now, do away with your weakness before your weakness do away with something about you. Deal with your weakness before you grow weak to deal with it. Kureva kuti unogona kurera chinhu nekunesa chivi ugochinesa chigosvika palevel yekuti iwe uchapera simba kuti ugone kudila nacho. And any sin that you do not confess will always hound you and overpower you. Kutsamura pesho nokuti deal with your weakness. Mazuva ano taakugona kuti nyangwe munhu achiita chivi
tinogona kungozvirerutsa toti aiwa iweakness yake. But I've seen so many people, ladies and gentlemen, vanhu vakawanda vanopedzisira vadevelopa chinhu chapinda into a habit. Chikabva pahabit chinoenda kunodevelopa into a character, and that thing becomes part and parcel of you. But chandoda kuti uite nhasi ndechekuve prepared kudila nezvinhu zvinoda kukuwisira pasi iwe usati wadonha, because anything chaunonesa chaunorera chichakudonhedza usati wachidonhedza. Udzamwari pedyo nekuti chidonhedze. Udzamwari pedyo nekuti chidonhedze. Now, the moment kana munhu wagona kudila ne weakness ne chivi chako, you have to be ready. Number two,